Handina mbopomba nemunhu ndochekutanga. Kutaura chete pafoni nechikonzero chokuti ini ndakagara nemurume uyu 20 years. Ndobva tagara, ndobva ndazvara mwana wangu zvezvane 12 years. Saka mumba umama ngodzima muri zii. Tinorara pamubhedha mumwe chete, gumbeze rimwe chete, asi hakuna mumba makangodzima. Kutaura chaiko hatitaudzani, hatimhoresani, gumbeze rimwe chete. Saka ndechitotandara ndiri pafoni, handipombi nefoni. Munhu wacho andaitaura naye ari kuSouth Africa. Takakura tese uko, handida kupomba naye. Nditozviitira kuti BP yangu isitoserera. Handina kuti ndakapomba naye. Kuramba handisi kuramba kuramba. Yanga muchitima ngamutaro na South Africa yari mufoni mu yakabata nomurume yorudo. Ndo andiri kutaura iwayo. Saka kupomba iko. Kupomba nemunhu asiripo, neningirikiri. Alright mama. Ina nishanda neza. Asante bwana. Moso yao mangariwa. Kama hiki mwenyewe kufarira kuramba. Ayo, ndauzi wao. Nani? Tena ite. Oh, sorry. Ayo sorry mama. Fura mama. Right. Mkoa Aaron. Ndio moso yao mangaraga. Ndozeje. Hapana chapa miziro kana kutaku. Bana hizo. Mabara matatu. Maybe zikuchara mocho kwa mangariro waizwa. Notenda. Ichwere waizwa. Ndaizwa. Urikubvuma ere kana kuramba. Handirambi kuramba. Aurambi kuramba. Right. Pamberi pachangamira hanzi ndinobvuma hamba. Baba tipe kuti chamako ambira mukadzi nasi chi. Kurarama kwenyu. Muzemeji. Chandarambira mukadzi ndeye kuti kugara kwatikuita namadzimai vari kuita zvezvikoro. Saka ndinoda kutanga pazvatisvitsa nhasi ndodzokera kumashure. Ndiri kuti iyi ndo foni yavo iyi yandakabata. Ndo foni yavo. Foni iyi ndaibata inini. Ndaiona mune pa-app pane picture yemurume. Ndaiona kwenguva yakareba. Handimbozviignora. Ndakazviona kuti vari kutaudzana vana, vari kutaudzana. Ndobva ndakudovhurawo ndichida kuona kuti zvizvi kutaudzana. Ndakaona kuti havari kutaudzana. Ndobva ndavabvunza. Madzimai, uyu murume uyu ndiani wenu? Wakati mwana wakatete. Ini ndakaramba nekuti aiti iwe. Ini ndichiona ino kuti anofanira kuti amai. Anofanira kudza. Ndobva vachinja vakati aiwa akarora mwana watete. Ndikati aiwa kana akarora mwana watete anofanira kuti amukwasha. Anofanira kuti imi. Ndobva tazoti gare ndobva vati aiwa takadzidza tese. Ndobva ndaitora foni ndakagara naye kwemazuva 3. Ndere kutanga ndinayo. Rechi2 ndobva ndatumira message kumunhu ndikati iwewe ndanga ndatozvibata kuti pane zvivideo. Andichada kutaura newe. Iwe ita zvako ndita zvangu. Idere rechi2. Rechi3 ndobva apindura. Ndobva ashandisa mashoko kuti honey, sweetheart. Ndo mashoko akataura. Chii chanetsa. Ndobva ndatora foni ndobva ndaenda murume wacho ndiye ari pafoni. Ndobva ndaenda nayo kwavari. Ndikavati handimuzive. Ndobva ndaenda nayo kwavari ndikati madzimai inzwai zvataura mwana watete wenyu wewe. Vakabva vati ai havana kuramba, vakabva vabvuma. Zvishuwa tinoita sei? Tinodanana. Amai, pano chamanyeperwa here zvekutaura varume venyu kuti mimi mune chikomba chamuinacho sasvikira nhasi pakuzodzi nhasi nomurume handichakudai. Hapana chandinoona basi ngoti zita razoshandiswa rekuti chikomba.
ndorandikupokana naro. Asi maida kuti tishandise zita rokuti kudii? Kuti chikomba ndoreva kuti murume asiri wako ari kubira mumwe munhu ndo chinonzi chikomba chinobira mumwe munhu. Imi handizoti maida kuti pashandise zita rokuti kudii risiro kunzi chikomba. Alright. Ndinoti shamwari yechirume. Ayo, vasakwenenzera. Takutonzwa rimwe zwi rinoreva chikomba musavaseke kana vachitaura nditi munofana kudzinga chokwadi chamutaura mai kuti mukuda kuedza kutaura mutauriro wenyu asi ava vese vamurikuona vari kuseka nyaya yekuti komunozvirebeserei kuwanza mavo because kuti muti ishamwari yechirume nokungoti chikomba apedza zvake munhu handiti chikomba ndo boyfriend shamwari yechirume ndo boyfriend muda chirunguka boyfriend baba vanoti boyfriend renyu saka baba vanoti havachada nezvenyaya yemaboyfriends izvozvo ndazvinzwa saka panguva ine imimi baba makagadzira here kuti mambo kana vachinge vauya vakurambanisei nomukadzi mari yenyu naye aizokuti mari $50 hongu inayo saka panguva inei handitika munogara apo motipa mukana kuti changamire vanorama imani changamire kana vauya sepapa pamaimani varikuda pano obva kurambanisa saka pamusoro ndisati mapedza. vabereki venyu handiti munavo ndachida vabereki venyu mukomana unavo yo mukomana handina hauna ukamira pazvavo aiwa haisi nyaya Mama vati kudii amai? aiwa inini ndanchida kutaurawo kuti hapana chinhu chinongoitika pasina zvikonzero. teverai mambo ngatinzwei mambo achitaura zvimwe zvese zvakaitika handitika zvikonzero zvamuinazvo imimi mungadai makazviwanira mukana wokuzvigadzirisa kana kuzvimhangarira murume uyu kuti ari kuita zvakati ari kuita zvakati ari kuita zvakati handiti izvozvo uyaitombawo nazvo zvake zvaakatadza handiti musina kukanganisa imimi. Saka chazvinoreva ndechekuti munhu akakutukai makamurova handiti polisi haisunge munhu atuka inosunga munhu arova mababata. Saka last action yokupedzisira last action ndio inotaswa nechino polisi because first inenge chinzongo ifana kunga wakamhangara kewe kuti uya undituka usungawo nenyaya yekutukwa. Saka uyu kana asingagone handiti hamaifana kuti mimi nokuti hapana zvauri kuita regai ndichinorohwa nevakomana aiwa asisirizvo mazoa. Saka panguva inei tida kumhaisana nenguva mogona kumirira mambo mozonyatsotsanangura zvimwe zvamuda kutsanangura papi pamberi pamambo. mataura zvataida kutaura kuti kana mambo wauya chipai justification kana kuti zvinotendera kuti muite zvamukaita nditi chete chete asi murume aita sei garai apo henyu vari pamberi penyu changamire vane nyaya yokuti Aroni murume uyu ari kuti kuna Mavis uyu akudare tipedzerana handichada nezvako. Mavis haasi kurambawo kurambwa ari kuti aiwa hazvina zvakasununguka kuti mambo aite sei vatipatsanure asi ndenge ndine zvishoma zvandoda kutaurirawo mambo pamberi pedare. Takati aiwa iwe hauchataurira isisuka sezvo waramba wabvuma zvako kurambwa chirega chakamire ndiwo waunonyatsopedzera shungu waudze zvese zvakupa kuti urambwe nhasi. Saka vari pamberi penyu changamire vada kuti mimi munzwe varambane pamberi penyu right. Right. Mavis. I explain. Maybe.
baba chinotaridza kuti makuchada mukadzi chii handina kumbopomba nemunhu ndochekutanga kutaura chete pafoni nechikonzero chokuti ini ndakagara nemurume uyu 20 years ndobva tagara ndobva ndazvara mwana wangu izvezvo ane 12 years saka mumba womama ngodzima muri zii tinorara pamubhedha mumwe chete gumbeze rimwe chete asi hakuna mumba makangodzima kutaura chaiko hatitaudzani hatimhoresani gumbeze rimwe chete saka ndechitotandara ndiri pafoni handipombi nefoni munhu wacho handaitaura naye ari kusouth africa takakura tese uko handida kupomba naye nditozviitira kuti bp yangu isitoserera handina kuti ndakapomba naye kuramba handisi kuramba yanga muchitima ngamutaruna south africa yari mufoni umu yakabatana nomurume wenyu yorudo ndo handiri kutaura iwayo saka kupomba iko kupomba nemunhu asiripo neningirikiri ichokwadi mama imimichi muri right munhu akashaya bonda anoita hasha ndizoka zvochokwadi chokuti makore amagara murume asingakwanisi kuurana nemi shuwa munoita hasha zvipi yenyu maida kuiseredza nefoni handiti but izvozvo ndanga chifungidziro kuti mungonzwisisa kuti ipapo pakuwanika muri pafoni muchitaura nomumwe murume izvozvo ndo zvangosvika murume wenyu kuti achada nezvo ipapo handisi kuparamba mhosva iyoyo iri right isisuwoyo hatingamupe mhosva yekuti wewe seusisagona mwana anongotema urwere nenguva yaanoda pamunhu handiti sezvamaita imimi maseka uyu urema hwake kuti pane zvinezvi iwe hauchagona bp yangu ndinoserera nouyo ari kusouth africa but uyuwoyo haana kuzvisarudza kuti ndo zvandiri kuda asi izvozvo manje mambo havakumanikidzei kuti mimi mugare nemuyu gozi uya muchamupawo bp futi sezvayange muinaye mimi yekusaitwa iye munogona kutokwira futi bp uyu yake kwira futi saka pamusha pacho pese panoita rufu baba plasi pandokutaura ndepekuti anga nyaya iyi yaitika mupani makore 2 ndati chinotiradza kuti hamuchada mukadzi chiko gupuro racheeza gupuro ishe Bulize mali ya shida. Mune amenya mana kwete kana shamara mu da ndinesh alright zimenya nzali staraki Mavis kucha right makabata mari yandi kuti Mavis inini zvako handichada ndachanda kuguta iwe uchitsvaga murumano kunourano kudawo inini unchatsvaga mukadzi wangu ndinodawo ndarambana wazuva ranhasi mudare munomachifika iwo kana vaningirikawo tozvinhu tovaudza zvekuita vatambidze muchivaudza izvozvo Mavis inini handichada nezvako kana une waunoda kudanana naye wakasununguka itarambana pamberi pachief Kandeya boza totayaka mataona right Mavis chienda nomali yoyo kuna unabereki wauya nawo ichienda waudza kuti nhasi ndarambwa munomudari machief Kandeya pazuva ranhasi ndakutsvagawo murumano nduroro wanenderanawo neni nenda modzoka nayo panapa tokudza zvamunoita changamiri muriri pamberi penyu vari kuti tashungurudzana nenyaya dzepabonde mukumba uku
zvino ndaona kuti zvakanaka changamire vatipatsanure uyu mukadzi arorwo nevamwe vanogonawo ini ndosarawo zvangu kana ndichiwanawo vanondidawo ndowanika vanozondida tichirarama nyama nemweya zviri pamwe chete saka vari kuda kupatsanurwa nene mama uyo anonzi Aaron murume uyo anonzi Mavis mukadzi Davis Marambi unorewawo Marambi wanawadunya asisi murume wenyu changamire vanokwidibira mhupuro kuparadza vaviri kuti Mavis nhasi warambwa nomurume kusvika zvokuti asunungurwa nomurayiro kungobuda panzapa anenge akumbudawo vapanana mafoni nhamba newo mumwe murume wasununguka kutsvagawo waunoda vari kumirira judgment right judgment mambo nedare vateerera nyaya murume mukova Aaron aramba mukadzi katsvanga Mavis nekumupa gupuro $50 napo wanano yevaviri yagurwa patsika dzedu dzechivanhu nekuti vakawanana patsika dzedu mune muchato wamajor street hamuna customary marriage inoputswa nachief saka tanyora kuna ndikamubvunzeshe ndine musha nemadzimai ava vachatenderwa here kusvika kumusha wangu ndati ndine musha nemadzimai vari zvinezvi vari kugara kuba vari zvino muchibva kumba handitaunza icho tine vana vatatu mukuru ane 16 years mudiki wacho mudiki wacho ane 11 or 12 years asi munoziva kuti vana vacho vanochengetwa sei hainini vana ndinochengeta tikuitira kuti nokuti vana ava vakabva mudumburiki ndosaka tikuti vana ivavo munoziva kuti vanochengetwa sei nokuti pane here patingazoti sisu vana avo ngavachengetwa vasingaonekwe naamai ndoziva kuti muchigona asi pane here pamungazokwanisa kuchengeta vana kuupenyu vasingaonekwe naamai ndoziva kuti mutemo unoti vanochengetwa nemadzimai kana vari pasi pe-18 saka ipapo ndingaita kuti mubatsiri kana maziva ipapo kuzochengeta imimi vana kuwirirana nemukadzi mambo havakwanisi kukupai vana imimi munodare rinei azvigona vanokwanisa kuchiri kukupai vana vari pamusoro pe-18 years nokuti mutemo wavo ivo pachezvavo mambo iva vanenge vachitoti weinoda kuona vana vachichengetwa zvakanaka naamai vanonzi vavo ava vakatadza kuchengeta vana ini munokodzero yekuuya kumambo futi kuti mambo mukadzi uyoyo ari kusiya vana pachinodhakwa makwamadono izvozvo vanosunga kutongwa kuti vana uchibvayo uchiendayo manzwa saka panguva yamubvunzo wamabvunza tautenderera tauda kukuudzai vana amai ava nekodzero yokusvika futi pamusha penyu nokuti mimi muchavada nekusingaperi nokuti vane vana mumusha imomo asi havakwanise chete kuuya kuzorara nemi nokuti mimi muchawanawo mukadzi wami kudai vakutouya nenyaya yekuti vanenge vachibirawo vana vani mubvunzo wabvunza vati mukadzi achinokodzero here kugara pamusha pavo ndiwo here mubvunzo wacho aiwa kako kana marambana vanoenda kumusha kwavo zvinhu zvavo ava baya vanokodzero yekuenda kuita zvokwavo vachienda kumusha kwavo nokuti vakushagona anakuvaadawo andidika votakura voenda kumusha kwavo imosaroshi vana vanogara navo zvavo handina kana kupikisa kumusha ndokupimi ndobva kwakuto pamusoro changamire mukadzi uyu nomurume varairirwa pano pisi pachikoro
deputy pasopana Mwazibaupa varaidzi kana vanorambana akadzimba padzimba nonaimba dzingagadzimba dzimwechete imana ashaimba imwe dzimba dzimwechete regai tibatsirane zvavanoita regai tipe mabata mabasa kana vanhu vamurambana unodzovesa ri mabasa anditi munhu anoenda kumusha kwake manzwa because vanogara chiudzwa ingati varambana ivo vanoda kushandisa imba imwe chete hazvibude isu toti kana varambana kana mumwe wacho anogona kutobva pano pachikoro pano otichaisa moyo nokuti havagarisana ko ukazomona akufimboti wakandirambisa vatorambana vanopazanwa navo kwake kwake handiti imimi munokodzero munokumusha kwenyika iyi kuno kubasa handiti mushando kupi vabereke nyaruvano mushando kupi vabereke nyaruvano dziwe baba mwana wenye hadi wakuratidza kuti varambi nemurume saka titi mwana wenyu achagona kugara panzvimbo imwe chete nemurume wacho anditi mungoziva zvinoitika kuti vanhu kana marambana hamunozoda kutarisana vozvikutora zviripo handiti saka mwana wenyu munotakura urooreva kana kuri kuto pabasa anototsvaga pana anhu anofanira kutochinja kana ari ticha mazava wanawo paanotransfer kugara achizviitira basa rake kana achirooreva ariko wozuya achagona kugarisana naye pamwe chete kana kutoti iye ndi anofana ati havagarisani pamwe chete pana hazvibudi kana imi mukarambana naadzimai venyu moti uyu achizura dhoo chienda kubasa ukaona akamira nechimwe chikombo mwoyo wako unoita se pamwe ndochaita kuti ndirambe mukadzi wacho handiti saka mwana wenyu ndiye munotakura mwana wenyu kana iri pfuma mutaurirana panyaya dzepfuma but pamba pasina vanogara pamwechete changamira kuti kana iri pfuma munokodzero kuti munoreva pfuma kumukwasha wenyu kufirwa kurambana kunetsana hazvive kuti mukwasha abvise chi abvise pfuma munogona kutomisa kana samwe kuti uda pfuma yangu munotenderwa ndichiombera idari para ipapo ndachikumbira kutaura zvingazokuti pakutora hedu mwana wedu tinongoenda tichifamba kana kuti kufamba kuenda kumusha ari kubvira kuti andanga ari pamusha paigara mutongotakura iye here tosiya zvese zviripo kana kuti ane midziyo yake ndoba ndada kuti pajeke itoitaka handiti midziyo yemudzimai munoiziva madzimai midziyo yemadzimai munotoiziva mudzimai anobva apa achienda apa mubhedhuru chichi zvese handiti nokukichenu handiti zvinotozikanwa kuti kana ari iye akazotenga masofa vanofanira kuzwisisika kuti masofa uyu haana kutenga yakatengwa nemukadzi ndeyake zvinhu zvake handiti asi kana tiri kubhedroom unonyatsa kuziva kuti bedroom inorongedzwa kicheni irongedzwa uyu asi tanga tida kuti tikubatsirei panguva ine matransfers asati abuda bcause anoti netsei kubuda nditi panoda kuti SDC kana iri pana kana pane any member judgment iro inofanira kuenda naro kwa head vakwanise kuvatira matransfers pamarooms yokuti panguva ine tichimirira kuti hurumende ichigadzire imwe vacancy somewhere mumwe anopiwawo anonzi baba iwewe chikotora chibva uku chienda murumu iyi imi mamai chienda ikunge kuna chikotora kuitira kuti paite distance ndizvoka izvo zvinotibatsira kuti vasazoramba vachitaura zvanotaura namambo ndimihedi wacho ndideputy saka hedhi vari kupi hapo asi SDC chair aripo nekuti imwe munotenisawo chichemo kunani
kune komiti yozokusvitsirayo kuna head because makaenda mega wotonzi iwe wapara masodza kuti undinhengirike futi kuno nokuti nyaya tavachengeme maizwa imimi hamuchakwanisa kugadzira mimba imwe chete asi kuti imimi manzika kwakuda kuti SDC nenhengirira nahead vachitransfera vachienda imwe imba kana kuti imwe rumu yamunovapa isiri yakaita sei imwe chete neimba yamunogara kumushando madziva ndangoti regai ndiedze kutsanangurirai mwana wenyu achiri kuonekerawo zvigaro zveutano kana kuti waono zvimwe zvevarume handiti asi nyaya yokuti hanzi ndaingofoneranawo nomumwe munhu chero ndazomudawo inini kana kuti adiwa nomumwe munhu handiti kufonerana nomumwe munhu zvinogumbura iye ari mudzimai wanofuka naye kubesi izvo ngazvo zvisiya bhozi zvinogumbura vanhu zvinoita kuti vanhu varamba ndangotaurirai baba wacho mati zviri zvivakwa kuti kana kuti vakavakawo imba munotaurirana ikoko kuti akanga maexpenses yakanga yachiitwa yanogona kusiyana kuti murume kana kuti mwana wenyu aita munongotaurirana kana zvanetsa kana vakonana kunodzoka zvapanoita aiwa ndizvozvo zvamagona zvamuri kutaura ikoko mambo vari kuti ngatiti imba yamukavaka mudharo iri zvinozikana kuti akanga akatenga stendi ndiani toti ndimukadzi kana kuti murume akatenga stendi asi akazovakwa nemari yemukadzi zvinofanira kunge zvichizikana then kana zvadaropo ndopamuri kuti mimi panoitwa sei ndizvoka ndopari kunzi kana pasina kuwirirana zvakanaka kuti ngatiti vaviri havasi kunzwisisana munodzoka futi kupi uno wokupatsanana kuti ndoona kuti zvinenge zvakuya zviri zvinyorwa hamuchava muchitaura nemuromo iyi munonyora kuti chakati takatenga stendi yakaita mari yakati takazoivaka yakasvika apa pairi pakati zvinezvi tawesta mari yakati uyu murume aitawo izvi nezvizvi then mari dzedzi dzakazobatanidzwa dzoononzi saka pari zvino zvinhu zvedu zvasvika apo ivo vanozoziva zvavanokuitirai mambo zvinopatsanura ende amishamisisa vanhu vanovanaka vachidzokerana futi vakadai chipenderedzana ndizoka banzwa mai ndinotenda Baba.